Doka chere mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuwa rochimakumi mairi nombiri mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi tiri kutanda kunyepai kuti kubva nguva dzopfumbamwe dzomanhoko yano kwanga kuri kubuditsiwa firimu riya kwachamisa rogore ra2018 rakanzi The President. Aiwa rabuditsiwa imo muSouth Africa mu tikuramba chirwa manja kuti maita henyu wabi yedu kuSouth Africa kuSABC. Bato roCCC ragoreketa iro kuti kwai kuwanhu waro munzvimbo dzokumaruwa dzimwe wari kusenzesa masitoro akaakiwa nevanhu veZANU-PF wakutotanda kudzingiwa izvezvi mumasitoromo. Paribe chizvino rekai bato riri rirambe richireketa iro kuti riri kuda zveshuwa kutoti kubuditsiwe gwaro rovavhoti pabodzi pono kuti zvinhu zvomatonge hwenyika zvichinje. Heno kuti wachaita sei ticharamba takaringa ipapa kuti wanenge wachizvikona chere zvavari kureketa zvo kuti ndo zvavari kuda kuti zviitike. Sarudzo dziribe kusvikira. Kambani yoZBC kwai yagopuwa dzimotika dzinoita 27 pachirungu kuitira kuti dzigone kuyamura kutekaidziwa kwebasa mukambani iyi. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapa. Asi vamwe waribe kufara wachiti motika ishoma nokutoti mukaringa kuti nyika yedu ino wanakadzitapewa ngani wari kusenza iko kuZBC kwai dzimotika dzinokona kureka kugosenzesiwa nokuti zhinji dzacho dzichatorwa naivo wari wakuru mukambani. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Tiri pane zvokutengiwa kwezvinhu zvimwe kwai zvikopokopo zviya zvakatengiwa naMhanduwe kwai zvakatotengiwa zviribe kupfuura gwara rinofanira kupfuuriwa naro pazvinhu zvinotengiwa nehurumende pachirungu procurement procedures. Kana chiri chokwadi moziva kuti pakapinda chanja chopfene paribe chimwe nokutoti chinenge chiitiwa kuti zvirekere kupfuura nopazvinofanira kupfuura napo zvivhetiwa nevamwe wese wotoziva kuti pane papinda satani ipapo. Rekai tione kuti zvinenge zvipera zvakaita sei. Wamnangarwa papera sondo wagotosiya wanhu wese wakaita kushama chaiko kusaya kana romuromo ribodzi. Imi zvakaita kuoma kwai hurumende yangu iri kutokona kutekaidza upfumi pabodzipo nokutekaidza upenyu hwevanhu kupfuura hurumende yoGNU. Rekai hedu tirambe takanyarara kuti ziro chaiko kwai tingazotapiwe mukamwa. Tiri pakutekaidziwa kwopfumi makwirire akaita zvinhu munzvimbo dzakasiyana-siyana dzonyika kureta kusiya vanhu waribe kana chokuziva kuti toita sei. Kureketa kuno chinhu basi chandochipa kutenga paribe kana chibodzi munotochisaya nokutoti zvinhu zvese zvaita kukaramatana. Izvezvi kana utoda kuti ukone kuboya zvinhu zvakati chipei unototenga zvinhu nemari yokunze. Mari yomunyika pachiribe kana chibodzi chiri kutekaira zvezvinowakomana. Ipapa rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei nokuti zvikaramba zvakadandi motoziva kutoti tabenhuka pokare munguva yaana gono iya yawaigotenderera mumasitoro nomasahwire avo wachindoti nyasi tasvika pasitoro pano ibva maderedza zvinhu zvese mitengo ibva maisa mitengo iri kuenderana noiyo musika yavo yavanoita kunyepera vanhu kuti mari yomunyika yakasimba. Zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione kuti zvinenge zviita sei ipapa. Anonzi Edison Badarai kwai ndiye aitiwa mukuru agere hunde yokambani yoGMB. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvipedza sei izvozvi kana kuti zvinoita kuti kambani iite zviri nani chere. Kwai akanzi atande basa zuwa rochi15 mwedzi uno. Tanyepiwa nyahwa yakamboita mumiriri wenyika kuBotswana Thomas Mandigora kwai apfa. Tiri kuti mweya wache ngauzorore murugare. Tati tanyepiwa kuti vachamuisa chere ipo pavanoisana ipapo kana kuti vanenge vari kumusiya achiikiwa kumusha kwache. Tichagokunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Pakupera kwesondo inonzi Sugar Association of Zimbabwe wagotoreketayo kuti kwai gorekai kutotekera zviri kureketiwa kuti kwai shuka inokona kundonetsa munyika. Asi kuziva kwedu mukandomgwa iwawo wareketa kuti shuka ino iri kwayakakwana ibva matoziva kuti iripo yakakwana.
ndizvo vanoita izvozvo. Vanondoita zvinoita hurumende izvi kuti ikareketa kuti magetsi ari payakakwana, moziva kuti magetsi ndo kuribe. Mukana bayati aiwa upfumi hwenyika huri kutekera zvisvinu, moziva kuti zvimwe zvacho ndo zviri kuitika. Ndo zvatopo ipapa, garai makanhadzirira muzvizive. Nyasi tikaringazvo magetsi omunyika, nyasi kwayanga ari kubikiwa anoita 450 emamirioni emawati, 975 megawatts pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Wakuru wenyika vanenge vazotinyepera nyasi kuti kwai gwenyaro chinomwe rokuhange rabenhutsiwa pakuti risenze kuisa magetsi, nokuti iri gwenyari kana rabenhutsiwa paribe chariri kuita, nokuti magetsi aripo ari kutadza kusvika 300 ari kubikiwa pahwangepa. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Kambani yeNational Foods kwai izvezvi iri kuita kusaya kuziya pokuringa, nokuti yakabihwa mari, yakanokorehwa mari padandemutande inoita mamirioni 6 million US dollars pachirungu kubva mumabhengi avo. Pakaita kunyangariwa pariba ari kuziva izvezvi kuti zvakatekaidziwa sei, asi nomaitiro anoita wakomana wekwedu anoferefetawa, aiwa pasi potsoka unopaziva kuti panoita kuti urekete nezvauribe kuita, unotoreketa kuti ndini ndakaita. Rekai tione kuti ichapedziwa sei nyaya yacho. Tiri kufara kamwe kamugwicho kanoita zvokusekesa vanhu karefu katete kanozikana norokuti Long John kwai kagohwina kune inonzi Boston Comedy Festival kuAmerica. Kakange kahwina mazuva akamboya Steve Harvey aye, kakabva katoendesiwa kuAmerica. Kakutoja mari izvezvi, kutoja chaiko zvisvinu nokusekesa vanhu basi. Aiwa tikuti zviende mberi, dai akareka kubenhutsiwa kunyika kwedu no, ticharamba takaringa kuti anenge achizvikona chere. Toringadzo mutambo ipapa. Tiri kutanda kunyepa zvakagwaitika muso wechishanu. Herentals yakajiwa noyadha nokabodzi. Muso mugoera Greenfuel yakaja Rhinos nokabodzi. Cranbourne noBoso dzikaita kabodzi. Chicken ikajawo Ngezi Platinum notwiri kwa 0. FC Platinum ikajawo ZPC Kariba nokabodzi. Muso Sondo nozuro uno Manika Diamonds noDynamo Dimbare pabodzi pono Hwange noTriangle warebe kugwedzana waindoita kusikizana hawo kugwedzana idi zvakaita kuoma. Heno kuti waimbofungei ipapo. Asi zviri kuramba zvindohwadza kuti kwai munguva yekutambiwa kwebhora ino zvinhu zviri kuita manyongori ipapa. Kubvumidziwa kwakaita Shishamu kuti isenzese nhandare yobhata iya nozifa kwakonzeresapo kare izvezvi pakupera kwesondo pairibe kutamba mutambo waifanira kutamba, nokutoti izvezvi wari kureketa kuti tiri kukona kuti tiende ikweyo kotamba. Imi kai zvakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi, nokuti manyongori chaiwo aya. Ngatiringedze pasi rese. kuSouth Africa 100 reta kwai izvezvi anokona kupinziwa mushishi, nokuti ari kuferefetiwa kuti pane zvaakagonyora zvokuti anobvumira anoreketa zvinhu zvinofanira kusareketiwa. Heno kuti iye paakagonyora mubhuku rachero kwai akazoburitsa zvinhu zvinofanira kuramba zvakachengetedziwa zvonyika. Rekai tione kuti iyo SIU ichasvikira papi nokuramba ichindomubvunza. Tiri muSouth Africa mopo kare kwai wanhu 12 watopfa kureketa kuno kunzvimbo yoHammanskraal nonyaya yomanyoka, chirwere chokorera. Togara kunyepa mabiya angu. Shambai manja, kushamba manja chaiko nodota kana muri besipo kuti zviite zvisvinu. Zvirwere izvi zvisvinu baizvi. Heno kuti chakubenhukawo nechirwere chimwe. kuMalawi mukuru watongi ikweyo agotorwadziwa kutoti munyika medu uno maakuhwadza nokuti nyaya yechimanja mubudu yaakuramba ichienderera mberi iri kutoita kuingidzira chaiko. Heno kuti zvichambopera zvakaita sei ipapa, asi tiri kundoshuvira kuti zvireke kugoenderera mberi zvakanyanya. kuNigeria kwai izvezvi mapurisa ikweyo akona kubata
wanhu wanga warida kutengesa zvinodhaka kuBritain, kwai wanhu vanga wada kutozvibidza zvichibva panhandare yondegeyo paLagos. Kwai zvinhu zvinodhaka zvii zvabatiwa zviri zvomari inoita miriyoni rokuAmerica nozviuru mazana mairi, 1.2 million US dollars pachirungu. Ndipo unotoona kuti pakaita kunyangariwa zvidi. Asi tiri muNigeria mopo kare tiri kufara kuti ariko Dangote azopedza manje kuita zvaanofanira kuita zvaakanga atanda kuita munguva yeCovid iya. Izvezvi akona kutanda kubatidza icho chipepeti chomapfuta aribe kupepetiwa oil, crude oil refinery pachirungu. Tiri kumuroera manja. Aisa mabhirioni 10 omari yekuAmerica pakuti awake izvozvi. Ndipo munotoona kuti mutungamiri wenyika apa anokodzera kuti aende koita kuti ndiri kudambura maribhoni nokudidi kuti zvitande kuseenzesiwa. Kuita kuenda kovhura mabhiriji. Dai wamunangarwa wagokopawo dhoiri rakanaka rakadandi rekuenda kovhura zvinhu zvisvinu zvinoita kuti mutungamiri wenyika aite chiremerera. Rekai tione kuti inenge ichimbopera sei iyoyo mapfuta okuNigeria iyi. African Development Bank yagopa nyika yeIjipiti mari inoita mamiriyoni 345, 345 million US dollars pachirungu. Wabiyedu zvavo zvinowaitira nyore idi. Rekai tigoona kuti tinenge tichizvikonawo chere isusu ana tabwa. KuSudan hondo iyi iri kuramba kupera wakomana. Muitire yakutoita izvezvi wakutoita kuhwadza. Rekai tione kuti ichapedziwa yakaita sei. Apa kwai izvozvi kuSudan vanhu vakuita kunangidzirana manje vachibatana marudzi nomarudzi. Zvakaoma chaizvo. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Mukatikidzwa kanyasi, World Health Organization vari kuhwadziwa fani kuti chirwere chomanyoka chokorera chiri kuramba chiita kutekeshera kunge heno ikweyo. Wakomana kuita kadambure chaiko nokutoti munyika dzachari kwai nyika dzakutosvika 15 nyika dzabatiwa chirwerechi chiri kuramba chindoingidzira. Heno kuti zvirimbotekaira sei? Wamwe wanoda kureketa makwai asina aribe anogoziwa wagotoreketa kuti kwai kuna apfafaidza iyo chirwerechi akaisa mumvura iri kunwiwa nevanhu vazhinji. Heno kuti chokwadi chete unobva wazvisaya. Asi tiri kundoramba tichiti vanhu shambai manja. Mukabva kuchimbuzi moshamba manja. Zvireke kuita zvimanyongore akadandi. Tiri ipapo. Rekai tigumire kuno kwanyasi. Tabenhuka manje. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.